mangara akamangara akaambia kaeneni auya Kana mtito ari kupi? Ahora nyaya icho ndei asi pane mwana ari kubudiro Ndi mwana kubudiro saka ari kuya pana veri mwana wose ari kuya ari kuya akamangara no Philip no Philip wana Philip waita atu wawili ini ndine Philip ndi baba wangu ndi akamangara no uyo ndiye akauya nenyaya ndiye akamangara ndiye tole miko bambo Damira pamberi pendera makomda. Damira pamberi pendera la mafuta. Shida sana ndishikwa. Shatara ndishikwa. Pasha watu nemosi. Ndikanye pasha watu nemosi. Ndikanye pasha watu nemosi. Marari mbazira. Ino shanto ndiri kwa marangi. Ino shanda ndiri kwa marangi. Akafanirwa ni mwana wangu. Ichiti kwa kune nyeri kuno. Kune ndine mwana akafa muna 2014. aligara na mai nini awarapa saka zvaigara na mai nini warapo ni mukomana anoshanda pa FJB Brazil saka akatsvagira munin'ina wake basa kuti ashande pa Brazil ipapo mai nini wakaramba kuti mwana achimudiki hazviti kuti ashande pa Brazil togara naye chibva zvacho ashanda ke pane performance nepabhira wakaenda chika zvazagaya agaisake zvazi mari yanopihwa imari shoma inembiri yandigare naye mukomana chibva agara nange ni 18 years kuna 2014 agara kudaro vaisha wane guardian vanoita zvekurima saka anzi aimukomana ipanzi aimuka makuseni ichienda kumunda ichienda koshanda ichinini zvimabasa ese pambepo saka chikafu anga asingabhiwi saka mukomana ari kunzira meno TV yakanga iri pamba TV ine kuti yakapiswa nevana vake rava kana kuti ari mukomana akapisa meno maya wechibva wako akiuza mwana wangu tikwaziwa ndo wapisa TV mukomana neshungu echibva amwa mushonga echibva afa kudaro maini ndini ndantu Mozambique chiva pinda akadzoka ndikawabvunza ko mwana akafa nei zvanza akamwa mushonga sizvizhinji munabvunza munin'ina wenyu vandabvunzawo maini ko maini bamunini haufa mwana akaita sei zvanza ini nguya muchinji ndaiswa ndiri kubasa munabvunza maini chiwana ngopaka ndakadaro chibva ndaenda kumba kwedu kwaho ndibva ndabvunzawo mai kunya kundibereka kuti muzukuru wenyu akaenda nei zvazi ko anombofa ngei saka almost 2 weeks ago mwana wangu ndopakazonifonera ichiti wei kuno mwana ari kubudirwa pane mukadzi wake uyu muroora ndopa kubudira mwana wangu saka vazhinji vana menini vari kuramba vana menini nemunini vachiwanza zviitiba kuti mwana wenyu mabudirwe pamuroora saka iye uri kutsanangura firo yake yese iye mukomana ndambogumira ngulopa ari kuita se ari kutsanangura mukomana iye nyakufa ari kutsanangura igari kubuda saka ari kubudirwa wacho ari kuti akagara kumashure kwawo agara kumashure anobudirwa zvaita sei zoti kana katodeka neizvi zvatogona bheya tombochembara pakada tobudirwa zvatokwanisa kuita ka hatina chatokwanisa kuita kana asina kubudirwa tichida kutaura naye akaita sei akabudirwa tichizwa nyaya dzacho aiwa ivi mutotaura nemunhu kai isusu totaura nemhepo toizwa kuti mhepo yacho iri kuti kudii totaura nayo isusu saka imi mukada kutaura tichibudirwa zvamakutoita ndinga muri padhuze pabhera uyai mandi tibva tatoipedza abudiswe ataure anobudiswa kutaura makateerera mese noti zvokuti chidai chibudirwa aiwa andinga muri pabheri apa uyai mandi by 8 kumufuna kumapana tichibva tatopedza nyaya iyo because zvamutaura ka matonitaura nyaya yekuti mwana akafa nenyaya yekuti akamwa mushonga asi akamwa mushonga nenyaya yekushungurudzwa. How did you know that? Imimi muri kubhesa one zvekutaura neuyu but zvakaitika chaizvo munozviziva. Ndikuti achatsanangura izwai baba, achatsanangura zvese zvakaitika, achibvunzwa tichimubvunza achitaura zvese kusvika chokwadi chaita sei chabuda. As of now zvakataurwa ndezvekuti mwana akafa nechii, akamwa chii, mushonga. Handizvo chakamumwisa mushonga hapana rudii.
Andizwa. Imimi ndima akutanga kutaura mwa mushonga nekuti angari kushungurudza. Aiwa, ini handisitauri kushonga kuti zanga chishungurudzwa. Bozaka mata nyangofa wacho ndo zvakataura kana munhu aiwa ndosaka ndati imimi musaite spokesperson weMufiba. Muruzwa toda kuti uyo Muswemandi anobudiswa otaura zvese. Munaona chiro icho. Taura tizwe. Hasha dzako ndedzei taura tizwe. Taura wauya zve. Taura tizwe hasha dzako ngedzei. Ini ndasvika muno. Waita sei? Ini tondera upenyu hwangu hwakaguka nguva isati yakwana. Ndiwani? Tondera yamutsita. Nguva yangu yange isati yakwana kuti ndife. Ndakatsimuka mumaoko maamai wangu. Ndichiti ndakotsvaka rudzi rwangu. Ndakasvika pamba paRozi naChengetani. Ndina mukoma wangu. Ndikasvika. Ndobva ndagara ndakasvika achita basa ravo rekurima magadheni. Zvesho ndakasvika ndikatanga kuita basa repamba pausa zvakare kuti tinoita basa regadheni. Zvese kusipuraya kusakura zvese ndaivaitira inini. Zvadaro ndagara. Baba ndoto TV yombo yazi ndiana pisa. Ndikati nini handisiniva inini. Panga pene hashodzi dzangu dziripo 2. Florence naTadiwa. Asi aiwana kukwanisa kuapa mhosva. Wakabuditsa muromo yekuti iwana wangu waramba. Saka iwe tondera indiwa iwewe. Inini hapana zvandaikwanisa kuita semwana ari pamba. Ndikasvika pakubvuma mhosva ndisina kuita. Zvadaro ndobva ndanyarara. Ndagara mumba. Ndarara. Maya wakanditorera mutsvairo ndakarara. Wakandiponda zvinhu zvangu izvi. Ndikaenda kuvhushirwa ndakazvimba. Asi hapana izviziva. Hembe dzangu inini hadzina kupinda dzese muguva. Wakasara wakadzitora kadzendesa kumatope. Unoziva padziri hembe dzangu? Hembe dzangu dziri kwaBheri Manyagamu. Asi kutaura kuno dzatsikika. Wakadzisa mumatope wachidzitaura nezvangu inini. Ndingadai ndakamuka kare. Asi waifamba chipfipikika inini. Waimbatsira kumba mushonga akafa. Ndiani? Vana wayo baba wake wanoiziya nyeyoyi. Ndi baba wake. Saka wati manje zvawadai wauya. Ndauya kutaura tsanangura yangu yemafire ndakaita. Saka iyoyo tichidini manje? Nyaripo ndakura ndauda mukadzi ke. Mukadzi uda kupiwa ndiani manje? Mandaigara mumaoko maRozi akandishungurudza kusvika pakumwa mushonga inini. Saka uda kuti Rozi akupe mukadzi? Ndozvandiri kureva. Rozi akakupa mukadzi zvinenge iri hanzvadzi yako? Handisuda hanzvadziba. Zvino Rozi unokupa mukadzi unobveni? Handika Rozi ndi mai wako here? Angakupa mukadzi iyi hanzvadzi yako? Handisiyi kuti yachadiniwo inoti ndakura wake. Aiwa chizwa. Mutemo hauchabvumiri kuti pane munhu anopiwa mukadzi mazuva ano. Hapana vana vachapiwa vanhu vazvizwa. Wazwa here? Ndozvizwa. Saka tsvaga zvimwe zvauri kuda zvokuti uripwe nazvo zvisiri mukadzi. Ndingatotishemere mombe dzangu. Mombe dzako? Serora. Uda mombe ngani iwe? Ndina mombe 10. Mombe 10 unodzonepi Rozi? Isati yakwana mombe inini. Rozi mombe 10 unodzonepi? Oye, Rozi unodzonepi? Anototadzi chaike. Noti mushonga ndakamwa ngeumba maofu chapa. Ngeumba make futi? Akamhanya kutora kapa kanaikana mutoileti. Achimhanya kundoudza baba ake kuti ndozvaite mwana kumba uko. Akakanda gaba mutoileti? Makapa angu nebhodhoro akasvika namutoileti. Alright. Saka mombe 10. Ndati 10 hadzichaiti zvichizwa iyoyo tonderai. Mombe 10 hadzichaiti bawazvizwa here? Wazwa here? Ndinozvizwa. Dzikisa mbichana. Ngatiende pa8. Mombe 8. Ko wakakupa iri mare? Ndinogamuchira changamire nekuti ndinoenda kusorudza mweya wangu. Akakupa iri mare yacho topani mare? Oye. Changamire. Yasho dzinodai kundikurira. Ndazwa kanizikama. Ndine mwana akadai akabuda.
mwana ane urwere. Aripo ndaida kudira ipapo. Iwe akasingabatikani nezvemwana iyeyeba akatozvimba ndaiti wachazvitsvaka aone kuti ndomafira. Ndenge mwana wakazvimba maturusi. Mwana aripo aimbo. Mwana wani? Madhokota aito mwana wangu. Uyu mwana uyu. Muise apa. Uya baba. Mwana waizomba mwana wangu. Izvi madhokota aitoti ihenia but chakandinetsa ndechekuti panguva tasvika kumadhoktors ati ihenia zuva rekoparita rikasvika aichinja oti hatichakwanisi kuoparita mwana wako dzifanai pano. Chizwa usaitire mwana utsinye wazvizwa here kuti akuzwa nyaya yako handiti wazwa here Tonderei nyaya yako ndaizwa wauya ndaizwa chiitira kuti mwana usamuitire mutsinyi bawo chiitira kuti mwana zviro zvake zvimire zvakanaka handiti iwewe ndakuchigadzisa kuti mombe dzako ati iwewe mombe dzako dzinopiwa ani mani mwana uyeyeye pazita rangu ndaiti ndichagadzikwa ipapa dzinopiwa kana mari yacho inopiwa iye mwana imari ina pane mwana uyu nekuti zvese zviri paari ndini Tondi chaiye kune waindiziya anopupura kuti zvinhu zvatanga ndiri ndozvazviri apa ndadzonga ndiri zvandiri pane mwana ndakaenda ndakarohwa nemutsvairo mubhora asana ndakataurira. Alright, ndazwa. Kuya, unozi manyani? Mai Nyamutsita. Muri kuigwa ere nyaya? Nyaya ndiri kuinzwa. Muri kudini? Handipikisani nazvo hangu zvaari kutaura, ichokwadi. No, it's okay. Kana matoti chokwadi it's okay. Saka zvandava kuda mbuya kuti nyaya ipere, nyaya ida kugadzira. Mwana uyu wati ndoda mombe dzangu ngani 8. Kana maona mombe 8, motsvaga iri chii? Iri mari. Kana matsvaga iri mari, motitaurira. Handizvo? Kana matitaurira, mwana iyeye uyu mukomana uyu ndiye hanzi zvese zvaada kuti zvese zvake zvinopiwa kumwana uyu. Ndo zvinoitwa mbuya kuti zvinhu zviite rugare chinhu hachitsitikwiba. Mhosva hairowi pane painobuda mbuya. Zvakatoitika musasafunge zvakawanda. Izvozvi zvatodini? Zvatopera mbuya musasafunge zvakawanda. Chaakudiwa kuita kuti muchimhanye kuti zvinhu zviite. Taurai henyu. Sora ichakamira. Yes. Ndobvumirana hangu nazvo zvokutaura Tondi handirana. Chokwadi. Asi mungambonipawo mukana wekuti ndingotaurawo kahindu muchana samai waigara nemwana akabaona. No, it's okay. Isusu zvimwe zvitokwanisa kuzvoita. Alright. Ichida kuti yaite sei ipere. Tonde. Wazwa kuti mai wabvuma zvawataura. Chizorora wazwa chizorora iwewe zviro zvako zvinogadziriswa chizorora. Wazwa here? Aimboramba mai. Wabvuma. Don't worry, wabvuma. Abvuma zvinogadzirisika wazwa. Right. Saka baba ndadomboto takuchena tauri. Yes. Mukomana wayo aroti TV yacho yakapwanywa ichizida kuzi ichererwe paguva ichizviiswe kumusoro atsamire mutsvairo botaura rine mushonga nekapu yacho yakashandisa yakanzi ichirwe iswe paguva pacho iswe kumakumbo kwake ndikoti mweya wake uzorora. Akadaro ndiya. Musenda akafa changamira. Rozi uyu akangwara fani uyu. Akabvunzwa newanhu kuti chauraya munhu chinyi. Akadzika-dzika. Wamweni wakatuka-tuka. Alright. Takati ndadzokera TV yangu ingadai yakaiswa mubhokisi mangu. Izvozvi changamira muzvizivi kuti ndakaenda ndakapenda kudai mawiri. Alright, Tonde, alright, okay. Mudzimu wangu kusina kuti wazuka. Alright. Azani. TV utawa iripi? TV ndakazikanyeni. Akaipa yakapwanya. Ndasvika mumusha machengeta naRozi. Izvozvi iripi? Anayo kumba. Iri kumba. TV iyoyo ngaiende itwe zvataurwa. Inopwanywa, inovhurwa kuva kumusoro, yoiswa kupi? Kumusoro ikoko. Mutsvairo uri kupi? Wakatsakatisisa uyu. Uripi mutsvairo? Mutsvairo wakatotsakatika bhozi zvinhu zvakaitika makore ya11 years ago. Right, chinodiwa ka paruda kuti mutsvairo iwowo panofanira kunga paine chinhu chakamirira chii mutsvairo iwowo munotenga mutsvairo imimi motaura kuti mutsvairo uyu ndareplace mutsvairo uyu
nemutsvairo ndakakuchaya nawo. Mutsvairo uyu ndiwo wakumirira mutsvairo ndakakuchaya nawo. Woenda pamwe chete neTV iyoyo zvonoita sei nekapu zvonoiswa kumakumbo mutsvairo nechii nekapu TV kumusoro zvoitwa izvozvo ndokuti nyaya iite sei nyaya ipera. Asi kana yadai so nyaya yadini yagadziriswa. It's okay baba Mati. Ina chino wabvunza unoti iye wacho arikwazi ndakuda mukadzi simatero aitari hapo. Tatopedza Saka aiwa mira izve nditaure. Saka pakazi ndude mukadzi wakaenda kutenga bhukwa pendi nekuti ndiye mukadzi wako. Amuti zvineta ere ndobvunza. Ndosa ndataura bambo. Musadzoke kuchi. Musadzoke kumashure. Iyo yependi yatodi. Yatopedza tataura kuti zvakazvikuitwa. Alright, apakapedza gore rese echite mushando akatengwa t-shirt. Bambo. Musaite my emotions. Manzwa ere? Musaite my emotions. Banyaya tatotaura nemunhu uyu. Ndo zvatinoita totaura nemunhu uyu towirirana. Natonderai tatowirirana. Tonderai wati ndoda mombe ngani? 8. Mombe 8 kana chii? Kana iri mari. Asi kana zvabuda izvozvo zvese zvinhu izvozvo zviri kunopiwa mwana upi? Uyo. Problem iri pamwana uyo yobva yadini? Yobva yapera. Handizvo. TV ichauya yonoiswa yopwanya yoiswa kumusoro kweguwa. Mutsvairo achatsvaga mutsvairo. Wotaurirwa mutsvairo kuti mutsvairo ndatakarasa asi uyu ndiye wakamira mutsvairo uyo. Handizvo. Nekapu zvaiswa kuchii? Kumakumbo. Nyaya yadii? Yapera. Handizvo. Ambuya. Nyaya iri apa kai haisiri yekuti muchatora nguva nekuti nyaya magara muchiita sei muchiziva. Chigadzisai nyaya yekuti uyu mukomana aite sei azorore. Tatowirana panapa. Ava kana tawirana panapa haachinji zvatiita dii. Asi imi mukachiregedza kuita zvatadii zvatawirirana panapa mukachiregedza izvozvo anodzoka futi akuita zvinhu. Saka izvozvi tonderai. Chizorora iwewe. Ndazvizwa nyaya yako ndakubatsira. Ndakasvika mumushamaro dzinochengeteri wakandishishizira ndakagara pamutumbi uno anowaziya rusi. Alright, ndaizwa. Alright. Chizorora. Ndazvizwa, taugadzirisa, it's okay. Ndazvizwa. Changamiri. Alright. Mutumbi unotarira ndakabva kure naye. Ndingadaenda kana urerutsa mumushamao ndakadaenda kana mudirwa pana hanzvadzi yangu asi wakateta. Alright, ndazvizwa. Munhu wangu unotarira iwe ndakamudirwa kubva kure naye. Unondazorora nekumudzinga kuti nditaramuke. Ndaona kuti nditaramuke pari. Hasha wakuwadza hasha. Zvapera. Wakuwadza hasha zvapera. Ndazvizwa zvaugadziriswa. Don't worry. Zvaugadziriswa hasha ngachizipere. Ndida kuchengeta mai wangu. Alright kani zvapera. Right, uyu anzani? Uyu mai anzani? Uyu pabuda mweya mutumbi washandiswa uyu. Pakubuda mwana uyu. Unobhadharwa nemombe. Because mutumbi uyu pawabuda uyu wabuda pamunhu asiri wedzinza rechii? Handizvo. Saka kutobuda kwaita ipopo anobhadharwa nemombe. Muroora iye. Tiite zanditi. Gadzirisai zvinhu izvozvo. Mombe iyoyo inoenda kumusha kwani? Kwemuroora uyu. Kumusha kwake kunoenda mombe iyoyo. Imi muchigadzirisa chii? Handizvo. Chiitai, mutorai. Right, Tonde. Bye. Thank you. Right, next case. Weston kurewa. Leta sabu kuyange. Weston kurewa. Sabu kuyange.